Okay, now tripa preside pakaseo. Right, ndo Jaguar Dhimba. Mukoma Dhimba Vakatenga baba. Mukoma Dhimba Vakatenga. Wakati gari borowa iri BM. Chiri kupisa baba. Yewe. Rachema zvangu. Mawana. Safe here baba. Mawana. Mukupila sei? Tinonzwa ofara mudhara izvi tongotendwa kuna Mwari. Vanhu vese vatakashanda navo nemafanzi edu. Ndio waita kuti tisvike pari nhasi. Tikwanise kuachievhawo zvinhu zvakanaka kudai so. Dai anga asiri Mwari nemafanzi nevamwe vangu vese vandoshanda navo hadai tisina kumbozviitawo mani. Handopa kutenda zvakanyanya. Man. Yes sir. Yeah, saka Mukoma Dhimba waumborwiwa signature. Ndo team ratengesera sini. Yes. With Briside Castles. Man. Tikupakomana masini manyama. Man. Singavape maproblems kana mukazongoda mota dzakanaka. Tiri panapa paBriside Castles. Castle ine mared shades. Ndo patiri. Tinana Dhimba. Tikupapa masini manyama. So team inotengesa majaguar manyama guys. Masini ese anajata ndo vakatengesera masini ese. Vanotengesa masini manyama. Saka namada zvitengo dzenyu mota mukabata team irori mawana. Saka ndo vatengesera mota yaDhimba. Nyama. Saka pane majaguar akasiyana siyana. Ndo masini acho majaguar manyama. And one will change some scenes. One will change some scenes. Yes, sir. Big up. Yeah, man. Yeah, Sando Casio, I just about another thing. A motor. Go about and do motor just tapes, this is zero. Motor just tapes, zero. But I saw you at say, do to tongue get Twitter at bit, but the motor to tingle. Motor to tingle, and one Mukoma Dhimba Nishija now. I'll kill my sense now. Nice one. So I'll push it. It's not that you're seeing, but I'm going to